chiripo ndechoti munhu akagerore mhuri yake kuSouth Africa macho akatsvaka saka kugarisana dambudziko semunhu anenge agara nemhuri yake kuSouth Africa. So mukugarisana mukadzi nemurume madifferences anowanikwa mukutaura, asi isusu hamedu yazvo tsvai takazokwanisa kuona access yefoni. Now foni ndo yakazotipa chakakonzeresa kuti iswi yange iri mumari mukadzi wanga mukadzi vanga ari kuti ndipe mari, murume ari kuti handina mari. Pakanga paine machatsi akataurwa the very day haazopiswa kuma6-7 manheru. Machatsi akatanga kubva kuma4-5 mukadzi atobva kubasa achitove kumba kuzosvika kumba achizosvika achizoende kuzopisa. Takazokwanisa kuone machatsi acho nemavoice yakaiswa naiye Moses. Ndoimwe yakazotibatsira kuti sehama kuti pataziva kuti okay, nhauro rwakairwa rwemunhu yanga iri mari yanga achida ekuti iyo hanzvadzi yangu yacho, hanzvadzi yangu yekuSouth Africa payakazoenda uyu paakambotaura kwezunewa wiki akambotaura ari muhospital, vakazotonga amutaura kuti chienda nditorere mari yangu akasvika mari kusini. Mari yakangoti paumbo hwatinahwo kumachasi ana kuti mari yanga iri mari, asi mukuzonga iye akutaura kana kuti iyena akutsanangura Okay, aita da uzishandise mari pamaaudience ake haana kutaura kuti mari washandise, asi vakabuda achitaura kuti mari yauri kuita se yauri kuti ndikupi imari inoda kushanda zvauri kuziva zvakapedzisire kutaura okay. Asi mimi manga sinombotaurawo nemi kuti mari ari kuchengeta da kushandiswa. Iye paakataura neiye mukadzi akanga akataura achitotaura nyaya yekuti iyena wanga andipromisa inini kuti ndoti ndikazika mari tiende koonere mukadzi saka uzoziva manzi kuti ndiyo ere mari yanga unganidzirwe ziya ere kupise pana tezvara kana kuti yanga ingoriwo mari ine urongwa hwavo, because iye wakataura apa kuti ano mari yandaka kuti tinayo kuzviziva zvekushanda chidokuya. So tasoti tinokwanisa kuti awe in time, saka tanga timbori bhizi kuunganidze mari kuti tione kuti pataradze kuti hama ikwanise kuenda, saka mari dziriwo dzakadzisati dzamatsokwana dzitanga tichiunganidza saka ndozvakapedzise kuita nezvazvo. Wangu modressing wanga ari munhu ane chiki, waiti akatsamwa zviya kutaura chake wanga asingatauri, asi waiti akatsamwa zviya dzimweni dzenguva haazozivi zvaanonga achidini, zvaanonga achiita. Unotozomudzora kuti aiwa mwana wangu wanga aine makore, ndakamubereka igore ripi zviya 1984 ndogore randakamubereka. Ndakamuberekera kuMasvingo, ndokwandakamuberekera kwachenda baba ake. Une vana 3, umwe uri form 4, umwe uri grade kadiki. Ndinongoziva kuti vanga vaberekerana zvemwana womusikana handizvizi, asi kuti handibudire pachena kuti ndine mwana haana kundibudira, asi kuvarume vacho ndo vakazondisvitsa soko kuti kune mwana womusikana. Inini ndakagumisira kutaura nemunhu wangu, vakanditaurira kutaura kuti vanetsana, saka ndozvendaita, ndozvandakagumisira kutaura naye ipapo. Ndichizonzwa soko richizosvika kuno kuti
pane mafoni asvika pana Mutukwa kuti ndizvo zvaitika izvozvo, asi pendakarizwa iri soko iri handina kukwanisa kusvikapo nekuti pakange paine nhoroondo kuti vakanga nemakare kare pakambotaudzwana nevanhu vepaMutukwa vakapisirana hembe vakadini vakapisa hembe, mukadzi womurume wendo akapisa hembe dzemwana wako. Saka inini kuti ndisvike pandanga ndisingakwanisi nekuti yakasvika kumapurisa nyaya yacho iyoyo. Vanhu vepaMutukwa vakazokwanisa kuti toda kuti tipe chinyi peace order kumwana wangu. Saka inini ndakanga ndiri kutotya kusvikapo, kusvika ndakazoenda nekwasabhu kuti ndione kusvikawo ndiende kobata maoko semukadzi mukuru. Sabhuku akatibvumira kuti endai chimbobata maoko. Kwabva ndaenda kobata maoko nezuku. Ndabata maoko takakurukura nhau iyi ndiyo aikurukurawo inisambuna ndakangonyarara. Vachironga nevakomana ava kuti parudikamwa mari yechikafu, parudikamwa mari kuti ndikotora mutumbi uye mutibatsirewo. Chavaichema chaizvo vaichema rubatsiro, asi takataurirana, vakataura isusu vanhu vepaMutukwa takataura kuti zvemagurupu izvi hatinei nazvo zviro zviri kusvika magurupu, asi tiri kuda kuti ngatibatane tibatsirane. Takazobvumisana pakuti chirege timbopema tione kuti chii chiri kutore nzvimbo. Inini ndoitwa Tina Chinyafu, ndini hanzvadzi yaMoblessing. Zvikunzwa kurwadziwa nechitiko chakaita hanzvadzi yangu mukati menzvimbo yeSouth nekuponda munhu. Saka zvinhu zviri kundirwadza zvakaita umbo hwetinaho ndehwekuti tiri kushayiwa, tirikumbotoshaya kuti titsvage mari yekuti tibatsiridzane newakwasha wangu pane zvakaitika, asi pari zvino zviri kunetsa hatisati ane mari yetati tabata mukati memaoko edu. Takambotaurawo nehama kuti dzitibatsire, hatisati dzatipa mhinduro. Ndo chichemo chedu chetinacho pari zvino mukati memusha waNyakunu. Chiitiko chakaitwa naMoblessing mukati menzvimbo yeSouth Africa. Iyo hanzvadzi yangu yakasvika pakuparadza munhu yaigara nayo. Ndoti kana uri pauri Moblessing, dai wabuda zvako uoneke, upedze nyaya iyi yawakapara iyi. Wozi kuhwanda hakuzi kupedza nyaya, ende mhosva haidini, hairovi sekutaurwa kurikuitwa. Budikira zvako uoneke, nyaya iyi itaurike. Ione tione musoro wayo toziva kuti uri pakati, kana ukabatwa toziva kuti unongobatwa uri pakati, unongochengetwa pakati. Hapana zvekuita kuhwanda hakusi kupedza nyaya, buda pachena.